seta kafamba nekupuku chintu chinojambira kumberi chiona jambira kumberi kweuyu chosati takapinda neuku tikadai so nemukati umu samusoro Hello Maria, hello Swema Richard, hello Vesta Majinga, hello Nolin Tisibindi, hello Clara Mashunganyika, Toko, hello Tokos, Boy Toko, Lorraine Hamnyamakura, how are you? Linda, Belinda, Yida, Sandra, Mili, Mandoreba, Torayui. Tinamboenda Jane, Winnie, Leti, Ida, Rebecca, Kesia, Lucinda. Boy, Lucinda kurova udai. Are you okay? Are you okay, Lucinda? Vorova udai. Sharon chukukwa. Aya, what's it kuno? Kana kutaura dzousa kunohusa musimbi rodizachudzi Belinda akaonekwa wena tutonobatawo maoko ipapa tutoenda unobatawo maoko zvinosangana nevanhurume mukuru nevanhurume mukura nevanhukadzi nevanhurume mukurarama zviri sei maitapiwa Phoebe Nometa Evi, how are you? Alice Faustina Nomakei. Boy, Nomakei. Safe travels. Tato paduse Debra Waiti. Oxy Chapasuka. Say Jacqueline. BMK husband. Boy, husband. Muri say hazi. Mamuka say koduwe. Chimama mabanzi. Shorai Libert. Should say Junior, Linda, the trending what news and videos? Oh, the trending news and videos. Okay, Tukuyako. The trending news and videos. We are coming there to see you. I hope I was poster on I hope you are bringing something new. Should quit Kappa grounds. But anyway, we'll come and sit down. And it's no follower. Should quit trending news and videos, guys. Trending news and videos. Let's go and follow the person. Lillian Rose Boyer. Beauty Machai, should say. No, Kusiban. Hey, I was not doing Mama Banzere. No. Christine, should say. Hey, no matter what's going on, to go and the guy to shake with no traga. Tiwanoti, but maoko. No ma, thank you. Ayo, apa tukwinda murikona zvikwitika apa. Zvirikwitika apa ndezvekuti sisi Brit nezotaka kama kufonerai. Vakoma. Mina ndikufonerai nasi. Julie wangu, Julie Ngandu, how are you? Hey Julie munhu wangu zvekudaro ndomuda vedu vemunhu munhu anonzi Julie ndomuda zvekutodaro asikana. Munhu haana chinonzi fake love. Guys, munhu anonzi Julie Ngandu as a rule is and this is chichi. No, this is chibam. Is what? It's cheese. Taura chirungu chavo che. Tamkoni ni apere. De papa. Ba mikona ini papa. Apasi. Saka tuda kurashika kune shop yavo kuya. She's very real. Makambona munhu wokuti chero sometimes unosvika pamwe panenge pane mamwe mababa page kana pai parikutaugwa nezvako soka and you always see comment yake it's always positive. She's real. Julie, I so wish to meet you, my sister. Ndikuda pandikuya ku UK nombro ndipo zve list yezvinhu zvakuda mufushwa matemba ndozvandokwanisa osha manyemba madora chi
ndoda kumbokuvigira paunenge uchiti paunenge uchitoseka uchisvika uchipisa uchitoseka uchidarika usinga comment zvako ka unotoona comment yake. She's always saying like yeah, I love you sister, I love you sister, rambai makadaro, love you so much. Lady P zviri saitino kweina mutidairi aiwa loka diana sandapedza kuverenga mazita loka zviri sei Francisca Francie, how are you? Hanzi Ezru as a shooting star. Okay, thank you Nyasha, thank you Nyasha. Na ye Nyasha yeyu na Nesta yeyu. Nyasha Nesta ndiye umwe ushu. Nyasha Nesta ushu. Nyasha Nesta ushu ndiye umwe ushu. Nyasha Nesta. Big up to you Nyasha. I always see your comments as well. Every time I always see your comment. Big up to you. Been refreshing your page looking for account for the dudu. Ngochi refresher. Tangasataenda. Asataenda. Kana Lili Nkampofu she's Ari Viko Lili Nkampofu. Where is she? Lili Nkampofu. Lekani. Usada nditaura unakonditukisana sevele. Ndisevele wangu ka Lili. Andidi kutaura. Gani yara. Mazivere baba. Anzi kwenye president ndakawa kuti mama pinza mama wani. Ndakawa ni mama zojoini sikapa mama kutongezwa makupinza mama wani makudidi. Ndakawa zore team zikazi maiwe murumo wenyewe mnoti BMK anga kupinza bizi ndakafada kuseka. Ndikati manje ya ginda gori ari daire na basari ya rongo daire zviri trivial. Love your husband. Do zviri sei dudu. Dudu ndechimwe chepano ichi ndeumwe Spakwa Halas Dudu Juliet Nyasha Nesta, yes, and Anna Lewanika ashakare pane ishona masendo vanatokuzivai Anna Lewanika shikare anzi ndo comfort aiwa kanya asi wakamisa nyaya yachona hanzi kuisa Timothy. Caroline, how are you? Tracy zviri sei? Lady P Nyams, I always want to come inbox kwenye but ndochka bozha inbox yangu is very open. Muna singatyise ndini manje Lady P. Muna notaura nevanhu vake zvekudaro ndini manje. Ini ndinotaura netimu rangu zvekutodaro vabvunze kuita 1 hour tichibvarira nyaya kuseri. Uya zvako akasununguka. Hanzi na Evronya exactly na Evronyati. Ansanambona zveshua Evronyati ansanambona. Pamuti ndaichitoziva and nkaona dzimwe ngwana ndichitokuona izvo nditozoseka hangu nemi. Pane uyo ya mira ndimbokudzai guys. Pane anonzi hesi mzukuru wangu Eve, how are you? Iris Moyo, yes. Iris Moyo, yes. Iris Moyo, big up to you my sister, big up to you, love you queen, love you my queen. Right, pane anonzi trainesi muruchi mukadzi yendi ndinomushayawira mupanda. Ndabva kutaura nezita mona tine isho dzavanhu ka ndabva ndamushawira nezita mukadzi anonzi trainesi muruchere or something. Kuuya kwakora uko hemozati kwakora guys kune marudzi ose tinorasa muswe kana tiri kwakora kumanigeria kumanexito simba rashe chidhaka changu chekutodaro simba rashe chidhaka changu chekutodaro chidaro. Irene Makoni hanzi neni masiya inini Irene Makoni. Okay, maybe ndakamisa star rako, maybe ndazokuudza nokuti ndine ndichiona ndichazokuudza right. Koya akiti usiku ya short kwakora tukura samuse makaiona ere video yakamurwa na Kora mai mwana. Kora anogara atazvogara zvakadaro iriwe. Mami makona ere video yakanyubugwa na Kora nezuro. Kora wakapinza murume busy nezuro video yake one. Abigail Stole kwaziza kuita magoga mimi adi zvakaoma kwakora ukukora zuro wakaburisa video wega kora bodo vasikana akakora ndompasando vedu kana kune munhu asingagayi anobvumburudzwa everyday ka astress anotoya kuzokuwedzerera imwe mablog ekuNigeria aita mari nemwana uya vedu mablog aita mari nemwana uya ende amiri haasi kumira shuwa yemukadzi anoitrainesi muruchi uyu ndamushawira mpata ndo timu rari nenyoka maviri iroro ndo snakes undergrass iroro snake undergrass pana panenge ari comment section umwe achipembera kuti achiti SIS MELLY I love you tribe
uya zvake kupe public page ndanzvinyorera comment yake kuti naikora mushuwa matambira waitira murume uyu izvo murume wamuisa pataiti muona zvoita bhurugwa remurume uyu kuti andimuzasaka sizim pazere maru dzakwanda ndakapaya tiri kuna kutsikwa kora uku kuti takasunguka kuManigeria iye wauya hey Mrs. Melly isaise munhu mukuru nai ndiuzoiba mi kukomende kwakora uku hey tei komende yamatotara itaise munhu mukuru munotaura matara kuti kudipa pamushtaura kora asi mwana kora kwaichi ndakati muza ndakaperekwa munoziya ndakaperekwa ndikati mai apa nditop fan yakona zvekutodaro inimaje nditomugura hondo mastriti ndotomirawo mastriti imi ndakazozviona kuti okay panogwawo vanhu vachitigura mastritika ndakazoona laugh yachona that guys understand me I saw the laugh kora nditomungu kunesana neuya mukadzane uya anozviti lolo the truth teller uya ndinotomboenda kwakakunonesana naloloya ndinotombomitirawo live lolo the truth teller uya every day content yake ndingati kora obidisi kora obidisi every day nai ndikati naiwe siya kora unezera nakora naiwe tirege tifarire hei vanoenda kwakora makapusa hei muri tikatirege tiinde kuti utoenda kunisa master tisiye kana one day ratakamoreswa Patience Musambidzi, how are you? Patience Musambidzi, how are you, Queen? I love you so much. Patience, sorry. Sometimes ndinenge ndangomisa star ako unoti makomenza ndingakawanda, but I love you so much. Usaningirira. Usabatikana ako. Ndinoti kana uri wepana pa ndinotongokuda. Unozoti ndisarudza, anoziya. Ndisarudzi. Kudai mess. Kudai mess. Mukadzi yakandishaisa mupanda nezero vidwe. Kuene apa pane comment ndinofunga ndiye kuma 100 nchakutika. Zvandakanyora vanhu vari kuchingofana kuseka. Ingoriwo kukombisaka sekesa yaya vanhu vari kunya chitoseka vachitoti titori nyaya neshona baba nome mazimbabwe zaripo iye oga out of 150 something comment iye trainesi muruchi uyu kungouya iye oga ari 1 kudai ndakati ende munhu apagona pana panenge ari top fan ndakati uyu munhu uyu ka ende zvakaoma bamina munaurasika ipo tarasika hondi apa ndoti tarasika ndakati tari ndofukadzi warova mazana auchabatiki pasi chiomita zvekudara kudhara kudhara tari pati anoti iye zvinoita tichakuverengi pana Precious chiriwa nana Juliet ngandaiwa tichakuverengi ipapo saka baba akamfoti ndomuridzi wemafira kureva zvo honai guys mirai ipapo mirai baba akamfoti honai zvikori kuende pipo ningikiri baba akamfoti ndomuridzi wemafira kureva honai baba akamfoti ndomuridzi wemafira kureva guys honai right baba akamfoti ndavabata honai guys honai baba akamfoti proof iyo apa akabva todrowa chigosti chiri pasasi v11 iro ukadrowa chigosti chiri pasasi baba akamfoti ande tore mwefoni yangu mairega imbonyingirira madzima madzima saka chidzimai ndiseke ndiri kuseka something ndikuti baba akamfoti munoziva here gurupu rinonzi mafira kureva ndimi muridzi misei makanyora kuti mafira kureva apo ndimi mafira kureva wacho ka vakonfirm hani mazviwa guys baba akamfoti ari konfirm hanzi ndini mafira kureva isai kamfoti yes beauty yo chetinoisa nekusimba kuchikasadambuka zvitachigara ndiri nyora kudzaraka pastatus pamunya ingonyora kudaro kubva kudhara ndekuti mafira kureva so ameno gurupu rojira andisaenda to yes beauty right here this is this way comfort nenamo zvedu vedu zvakaoma sikana just like that even way kunge huku ya pictures amakandi kutumira dziya make mfoti hadzechitudziya
akapondogwa musoro wese uya kupondwa vanhu vaivaida touraya cheko mondi avakati vaitomeka sho ini musoro wakandivhundutsa uya papicha yaya musoro uya ndakatotibanga kaini ndakabvarabvara musoro ndakazamba kamfota achiti crate mukanzwa munhu echitsanangura eti ndakazviona soga unotopedzisira watobuda musodzi chete so nemadzeni eiti aiwa zviro zvaitikepo unoti ingafaniso zvinhu zvokuti hazvina kana kumboita kana 3 minutes ikazvoitika munhu atofa kuzofa wakazotora nguva but kuti zviitike hazvina kutora nguva yakareba imi vanhu havatozobatwa vanhu vatotenderera zvavanavo vatozikanwa vatozikanwa nemazita avo kuti ava hakusi kutanga havasi vanhu vekutanga kuuraya maybe vatore chi8 kubva ndakatanga kugara muizvo saka vatozikanwa kuti vanouraya saka mapurisa asati avatori vachitouraya vakawanda zvakadiki vanhu ivava i4 vanozapa inga vari 4 icho chikwata chevanhu ava chevanhu vangani i4 chikwata ichi vakutongoda nyereka kungosvika papapapa orova pasi vanototi dai vaibatwa kutosungwa hakusungwa havasungwi kunokuti mapurisa izvozvo zvazvichiita nokuti muchapera vanhu vachapera kukukuya kuya saka manje ari ndofunga pari kushaya anotanga kunyatsoitanga kuti hande tinorova ataki akangouya kurufu rwacho unogona kusiya aita something unopisa iyi unouraya unotouraya ngechibhamu unofura wakabva kufura vamwe chuku kunofuriwa vanhu veniwe kune vaifamba kamashona veipinda mumashopu ndakaiwa saidhi rekuna nasunrise hameno ritavomwe vaifamba vachipinda matakishop vachivabata vari 3 akavadhura ndakaiwa machangano totova vaurayira wachimupisa vachizopa community something like that yes what right come to yambano comment uya pano moro kani uya kani moro hey but ndikazi muntu wina kakafa the same thing the same way papo yani kwaito zvakataura akarwa zvekurwiwa ukoirira munhu yovhatisa ivo vaenda pamba pake kukiunura kotora banga naro nyaya yachinja sevhesheni ivi zvayachinja vhesheni mati kuti wasvika ipapo kwavhura hembe kuti ndauya izvezvi kudai ndiurai ndauya kuzotogwa achigwa nani vatora mabhotora anga ari pakreti pairora pamukuku pakapera mabhotora ya vanhu votomubata achigwa nani iye kuti waitogwira nyaya yake saka mistake yakaita ndoyokuzovaratidza kuti ndine banga rabva kotora vanhu ava haisisiri nyaya yekuti akanga achibata vanhu vaigwa avana ndiyo nyaya yacho saka akanga achibata vanhu vaigwa opedzera kuda kugwa futi nawe iyi vanhu vaigwa vanhu vaida kuuraya munhu vairumbirira munhu vanga vane munhu wavo vautiza vomurumbirira vomukorera vozodzoka apa dhubo wavaona manje nguva yavarumbirira ndo nguva yakaenda kotora chibanga kuti ndida kugwa navo akuchirwa navo isiri yake munhu ari kurogwawa munhu ari kuda kurogwa watiza vanhu vombata votoona kuti adhubo watoramba votoenda kumbatso totora sibanga akati ndoda kuvapedzisa ndipo akagara kavamaka vanhu avaita kuti ndoda kugwana ndoda kupedzisawo anozviziva kuti vanhu anotouraya odzoka kuti ndoda kugwa nemi saka akatombogwa kati vakatongomuuraya hakuna chakaita kuti waingosvika paakakandira mabhotoro iwawo akakandira aitopedza rokupedzisira vanga vatobaya kuti achadai kuende mberi adzikangozi 3 mastepu otobva awa negoti haana kana saini yakakwanisa kuita pa kumbogara uchiona matumbu unokwira dera kuita m2 hei uita voenda vopinda mukati mubhawa achaura nomuridzi webhawa akatirovai ndo pavakazobuda vichienda paro kucheka cheka
vakatanga uchicheka hope uchitora gireti uchiponda haana akati achakona kudai bhosi mapatsi avanga vabaya kuti anganga vatora ende vandoziva ningikiri dzinouraya kukucheka nai munhu adona jeri racho reruro vakabaya vanhu 3 ati vapedza kubaya Jube mubvawa imomo votobaya futi umweni mukomana panapo utori nemastitch vobva apapo voende pabhareni papa vobaya musikana waitengese pabhareni kumusikana vakamubayire iwo se unongoya pati kuvimba every time uitiramba why ndokuchimubaya parepani pacartex yekutambani zve pamasese pamasese pamaposta waitengesa pamasese musikanawo vakabayabaya vakauraya same day vakauraya kuti munhu vamubaya vanhu vakaningisa kubva vamwarupa vakamwarupa saka vane mavhambai vakuziitisa vanoti munhu kauraya kukaurayiwa 2 ava vanotiza vakagara asi pavarume vacho vari kuizoizo pari kushayiwa kane zvinhu zvokusumuka kuti vakomana ende ititaire pausiku pavanenge vakavata tinovhara totipise iyezo pavanga vari vakashifta kuzvuro kuswera zvuro vakashifta vaiti vanotogara vari vakadaro vaitozi ndopavanogara saka pano wanga aina Jube anga ane heti yaJube echiti ndakapuwa heti ndijube zviri kumapasti 7 echiti awozondirangarira kana ndadei ndafa bhozi ndafa mukadzi wangu wakafa muna April saka waizviwa gona kufawo muna April waizviwa seeaster umupa heti saka uwo munhu problem yako kuti uri kutora information dziri kurongwa apa achinopa vakomana vaya achinopa kuti chii vakomana vaya muburisei mugurupu uyu muburisei mugurupu kumafoni ako waitotora panditonenge aripo akushayikwi pese pese apashayikwi nyoka inodaro apashayikwi nyoka yakatodaro saka inezve vanhu vaitopurana zvokuti dai zvaiuya mari comment kutotanga kubata muridzi wetavheni kwakutopisha yana uwowo tavheni ngaitovarwa tavheni ngaitopiswa tavheni yasimba vamwe simba tichitongopinda paizvoizvo basi ndopaakabvira muzitubi tichitopinda izvoizvo paicherwa mvura nevanhu pane tepo apa pane tepo panocherwa nevanhu apa pacho pekuti musati makona takambona paungana vanhu ndopaakabvira ende every year panotofe vanhu apa every year makagona mukabva kuya viriwe makagona mukabva kukuya kuya nokuti mweya wegodo unongosumuka mukaya mukavigwa pamba kunzi vamba vane mukadzi wavatodanana mufira izvozvo vamwe musimusi last week wakanoda kungopindirwa zvakaita kungofura nguku wese kutenderera kupfura izvoizvo kufura nebvuti kumapurisa ari kudiko kuti kubvisa vanhu izvoizvo amena kufurwa hwana akafa hwana because chikuitika mhizoizvo uye vamakazara maforeni ndovakazara vari kurayana pachavo saka mapurisa ambonobvisa mikuku yese yavabviswe muya ngavanogara nevanhu ende chiro chiri kuita kuti vape kudai muizvoizvokuti vanoziva kuti hapana kamera muizvoizvo kwagara kuti hakuna magetsi hakupindiki ende vanoziva kuti uine chibhaza unonyepa uitame 800 yekuti tiri anotokupindira chete ufa kugara uchivadhiza mari kuti wotovapa kuti vachenge vasakupindire vakazoti vapedza kufura vopinda mukati hwaninga apa voda kumurova nebhodhoro ovhika wotoguka ruoko kuti itai zvekutondifura mundiuraya bhozi ndakabata mwauraya akatomubata mabhuleti aipinda kufura nefiriji nemadhiringi zvibudiruka hapana pevaikwanisa kuhwara ubva vatotora kamari kaika less than 500 votobuda voenda votosiya vanhu taona imovu izvoizvo ngezasi kunokuzvose chasvika kwakashata ende ndofunga chero vanhu vari kupifadza dzimba dzevanhu vachiba uno kuti vanobuda muhizo izvo hawo ndokuna vanhu wase wabva kuitora dzimba nemapurisa unoda kubata unouya izvoizvo zvinobva zvatonesa kwavanenge vabva uya kugara uko manje vanoziva takuri saka kunoko kukauya munhu ichipinda mundau vanototanga kuda kuziva kuti wabvepi ndiwani sei ndizvozvo zviri safe at least zvinogona kutreseka kuti munhu aita izvi akabva nepapapa zvinokuya unongondaunogarawo muchiisina mugara munomubvunza kwayanguwa
zvikanesa but petai tiri pazvinoka itengesere taura kuti vabva kundosiya vangu totogara zviri safe dai takamba kungozviwira chete mamusingapagari bidwe comfort yedu vana vadzatovenherera asikana dzakakwana tisina kana hey asati atomboziya kuti kudini chero izvozvo zvakangofanana hapana chaanoziva kana plus hazvo zvagara izvazvo baba vake vanoziva ndevavafa ndiwe uya yaingomuona panouya ukuda hameno taitotiondiyani hameno asi baba vake vagara vanoziva hake ndivava handimaona ndivavafa ndii zvinomethias mheri akatosvika pakutozozvigamuchira chekune chine chibradha chiriko idway exe general shosho aikenawo dinza chaile o babhizi kaona boy. zvakaoma vana zvino vana pingi uko kuya iwe zvachaura iwawo wakadzoka wakambofamba dokta unombatsira chiko nezvechivanhu zviya kwari sirasi ko vanomuchengeta kunovadikumisa kumusha kuti akwire umene mumwe nende kuti zvitinane kuti zvinozonetsa kutozodhura kana pakaitika something pinga angopinda madokta anoziva kune nyaya yake kune nyaya dzakanokuziva ngainde ikoko anotaura nemukadzi anogara pasi anohwarara samuri wacho ndiye aringobhadhara iwa bills womuri wacho wakabuda muizvo akabuda naye pingi akabuda atorega ipo pairwara pinga kusaka pingi kana kadzoka anoindepi ipapo pane murumei andotakatozoka ndohembe dzake dzimwe ndokudziri wokuna mune murumei barika muri kuriona vasikana muri kuriwa barika kuti vanhu vopera kupedza kuroyana uko barika vanhu vapedza kuuraya pingi nemukadzi wavo baba vaya vari kuroyana risare chitiri here chiweze chirwara hai muchikokai une gomba irororana ronai chingorwara vanokuzofira munombosipenda futi asi chendangofanira ngupana dhiveni chekutonga karongeka hake wanga ane funeral polisi yake handikoya wanga achibhadhara up to date handa zvandangofarira kuti wanga ari benzi rakarongeka at least haasi kunetsa munhu saka vanhu vavatuva zvidhura zvakasheka munhu wani kuti aine kumba manje kumapepa yanogadzirika sei amene ndo pakauya vepolisi yacho nezuro amene kuti vakazosiyira papi abhozi vepolisi vakazoti ngatichienda kupolice station topuwa pepa rekesi kuti pavhurwe kesi ndokuti kwanise kushifta munhu aende kupolisi kucharama ipolisi ifinara polisi ipiyo izororo naimukunda asi nai madiaries zororo ini yandinokutengesera ipolisi everyday zororo joinai wona izororo iri kuita basa kunoko zororo kunona dhuve cheche anga nezororo 89 rand pamwedzi anga achibhadhara anga akatongwara zvanga achizviwa ndakatovabvunzawo nezuro ndovendandakajoina mainokuma 7 months aiwa yakatodonha musingabhadhari saka zuro pandakavabvunza munditi ndikabhadhara mwedzi uno mukabhadhara mwedzi uno hatikupi waiting period hatikupi waiting period mukabhadhara izvozvi mukananobhadhara mari izvozvi hapasina zvokumirira 3 months akutongokukontinyai muri kuzviwa kaimi vanhu vese vari kuiga ndinechitokanga makudza madiaries ndine promotion yandina yekuzororo anditika kana wanga usiri kubhadhara mari yako iwanga wakajamba kubhadhara anditi mozvizisa tikalapsa unofunga kutanga panyiwa kuti 3 months waiting period but izvozvi so ukaenda unobhadhara izvozvi wozvida kunobhadhara usvikoti ndanzira simeli ndibhadhara izvozvi
hakuna 3 waiting period. Unosvika unotanga kungokontinya pakasira ende munokontinya pamakasira hapana waiting period. Unokatongonobhadhara nhasi yakutongokontinya continuously handitika ende munobhadhara mapolisi enyu amanga makasitopa kubhadharai manyai mwedzi unosati wapera. Hey, bhadharai baba comfort bhadharai musati taite waiting period. Bhadharai kuita kuti zvikontinye mberi murambe polisi akakosha. Ndobatani ndoda kuita polisi. Unobata inini? Kana uchidata polisi unobata inini? Unoya kwa WhatsApp number yangu bamini. Unoya kwa ndiri nini ndokujoinisa polisi yacho. Joshi no waiting period. You continue. Kana wangu wakambojoina zororo ukabva kuzororo ukaenda tongoti sei waenda kune funeral police kana kuti kunyaradzo kana kune funeral police antika wakambojoina zororo wasiya zororo kawaenda kune police wakuda kudzoka back kuzororo hatisi kukutangidza pa new one tikunovhura file rakora kudhara riya tongo continuisa hapana waiting period kunzwa unongo continue ko chikwereti hapana rutoko konye unongobhadhara mwedzi woyu uchienda mberi sa chikwereti hapana chikwereti unotoko continue tikungo just like tungotanga kubhadhara uchendera mberi hapana chikwereti chautanzi chazokabva mugore risana kudii saka mhanya itirai kana ushu guys monoshandisa references tarangu ko ndrinyu a new person aiwa muziterei mazita makanyoresa munondipa iwayo ndinonokuta gram system. Ko new person anenge achijoina anotokontinyora anoenda pawaiting period. New person ari kujoina manje iyi haisi promotion yavo ipromotion yavo vanga vakadi vanga vasingasabhadhari ava vanotoita 3 months waiting period yavo tichazovaitirawo promotion yavo kwaiko zvino tiri kuda kuti timboitai kuti vakanga vanhingirira vese vasamire vangodaro vangoendera kumberi ivava ndomo ivava vanotikoya wanziko kana ndiri mudiaries kuzimu kana uri mudiaries kuzimu no problem kana wanga kambo as long as wadzoka wanga kambobhadhara uya ndikubatsire uindire mberi uya ndikubatsire baba kamfoti changa munana rufu runokumutsai baba kamfoti wangu akanga mwa vabvautira mapepa ava vatoya nawo ai mapepa ava ezororo baba pakamfoti vaguma kubhadhara riinini 2020 last year. zvanzi ndakaenda number to join till now I'm waiting handisati ndajoiniswa hanzi ndakaenda number to join till now I'm ndakaenda number to join nofunga haisiya yekuti SMS chakadai what uya kwandiri uya kusend come to me uya kwandiri uya kwandiri kwa WhatsApp yangu ndikujoinise aba vakachingokontinue kubhadhara muendera mberi continue mukangona mungonobhadhara izvozvo so reference iripo panapa pamondi iro ribepa renyiro rinchatoenda richatora picture rinoshandisa ribepa renyiro ko vari ku-UK madiaries vari ku-UK vakajoina vada kuziva kuti vanoita sei vari ku-UK right madiaries ari ku-UK madiaries ari ku-UK pandiri kuuya muna juni ku-UK pandiri kuuya muna juni ku-UK we are officially on launching zororo pumulani ku-UK ikoko handitika yekuti ukafira ikoko tinotokutransporta nendege unototorwa ikoko ku-UK nendege takakudzosa kuno handitika toenda newe kusvika kuharare tokutakura neH kuharare from Harare kana uchinda kwauri kuenda toenda newe handitika nemhuri yako yese saka we are launching it there animaona so if you want to pay to join now yekuno inonzi a diaspora insurance plan handitika unogona kubhadhara uri ikoko uchibhadhara nevanhu vanenge uchida uchibhadhara zvako uri ikoko kwasi uchibhadhara kuno kune maranzi zviri kwauri kana kumirira kuti panouya timu ikoko tovhurira ikokoko wobhadhara nemaprizes ekoko zviri kwauri chazvakanakira ndichero kuri ku-UK dzavenini ndichivabhadhara pamwedzi pakuungonokanda uchingokanda it's still okay hazvina problem it's still okay nokuti system inongoupdata it's still okay still okay saka imimi pane namba futi zuro bhozi dzaishandapo idzo makapani agent
Alright. Vakati vachazoti ava vanokusotera iva. Ichakusoterai, don't worry. Mukasota Ndichakutorera screenshot yevavapa. Munoshandisira pamunodzoka vanhu. Anomaona asi zvinhu zvakarongeka. Zvese munenge matoitirwa. Ko zvanzi kuBotswana. Botswana vakamirira mapepa from the government of Botswana asati abuda mapepa. Saka vakamirira mapepa but manje inenge yako Botswana. Manje inenge yako Botswana. But in case kwaitika nhamo and uda kuti vakutakurire body vanotakura from Botswana. Vanouya kuzotakura. Zvakaoma and juweka. Kumusikana kakazara ropa uya yanga ari pasaidi tiani. Because mazarira kakaita ropa inda kuti musikana uyu asima. Mwana mukaziyo nemadziso akadai wewe une mashuri unemona. Unombogara ngepari? Wakaripo nezuro akandipa foshoro. Ndiye kanga agara pasaini ropa. Ingasina mwana. Akapfeka zvinhu. Uya wanga neropa uya nemastand by kutanga. Okay. Saka ropa kariwa nemastand kudaro. Nofunga ngewainga kuzama kubata. Awa veiti umwe wakatosvika kumubata murume waita nguva ndakamubata ndomudaitira kuti dhube wotondiningira uda kuti wotoona kuti dairira ari kuita iwawo hapana plan kuda kuenda kuna Simba kuti pana tapinde munhu amanisi kuchipatara anga asingadi. Saka munhu ofira nyaya yendoro wakomani akamira angaupfuuridza nditi. Saka izvomba kwacho makasiya makiya kwadhuve akuchinaka munhu. Vakatozosiya makiya vakasiya panemukoma wacho nemuzukuru wacho nekupitoka veichochiona zuroyo ndo vakatosara vakatobuda kwenu. Mune chirudiwe chekuti mungabiwa chirimo. Iye vakachisiya vachibvisa. Because vatori nemotikari iyo. Ende vakachitotakura vakaenda nayo nokuti vanowana musina. Vanowana musina chinhu. Mutwini wake akavigepiwa Juni. Wakaenda kumba. Akavigwa muno. Saka vochiparadzaniswa iye yake ndiye oenda kumba. Iye kutoti aende kumba futi kapakatoipa. Kuzi mukadzi akavigwa muno. Patane polisi ka? Saka zvinanoende kumba muzati nemakei. Because polisi inozofa ngobudisa mari ka. Saka inopani. Ipapo futi. Saka vheta aende kumba. Vheta mari yake inde kumba. Saka data vige muno. Anofanwa kuzopiwa mari. Anditika mari iyi dechinzwa kutopa mwana bheta. Inopiwa ani. Hamene kuti vakanyoresa ani baba wacho. Izvi zvinotaura kuti pakanyoreswa ani. Zvozokuona. Zvozoda kuonekwa kuti iye waito wakarejista vana vari 2. Ndizvo zvaitaura kuti ndiri kupatsira kwaMai. Hausati vaudzwa kuti munhu akafa. Kuva dii kuvaudza? Amen. Chete, ngori kubuda nevanhu kwatiri chete. Ivo vefamily kwaMai vake hapana. But that's wrong. Wafa kuti vavaudzika. Wambirasi. Nokuti vakasadadaro ka that means vana ivava zvinongosara zvakangodai zvazviri. Hapana chagona kudhimanda mwakilema mwana kana kudii. Idai vari vanhu vakangwara kapa. Ipo pakatombounganiwa. Ndo pazvaidhiskasiwa. Ndo pazvaifa kuti zvitaugwe ipapa pazvidhiskasiwa. So chero nyaya yevana hapana kana uri kutaura vakangoti zii. Aiwa hapana anenge achida kundozonzitora iwe vana. Saka fuchi hapana. Uyu ngavamurege zvavari right. Uyu ngavatosiya. Iyi ndio last born yenyu chaiyo yamakapuwa naMwari kuti ndichakuvharisirai umbi yenyu mai comfort I comment. Avatori haikona kuti mhosva, haikona kuti mhosva, haikona kuti mhosva. Vanototaura kuti vedu vanotoudzana kuti varume ka
mwana yako kagara ngusiya iko kanoda muchizoda kucheketa mwana uyu tuzungura ndi zvakaomera munhu wese mwana avatorawo vanosiya wakabviswa uko inyaya yemari yainetsa chikomana chiya chiripi chiri kune pamba pake ndo pachiri nekamwe kafana kamwana kemukomo kahamira ndivisi mwana kabhodhi wacho ndio vari kutogara pamba pake nechimwana mwana yakakura sei ari kuchengeta mwana ichadhiwe chine 4 years vanodlei vana amena mebva vatumira plus kuri mari mako 17 years ne4 years ne 7 years chine 7 there chia chapa 7 saka oh eish Sama batira kwari visa voice ya kutoparadzana kwevana kutoparadzana chaiko kwevana chero mazofunga kuti mazofunga ndoenda kuZimbabwe motoinda naye hapana kamuchatoinda manje pabeti apanga kasiya atoresa here beti ndakanga ndakatotoresa kindiri kuti imimi makagona ndo paindinese papa nizu ndakati saka beti makatisa nezita renyu ndakatoresa beti rekumozambique ndotozoramba kuti comment chikazi chirungu ichaiti ndikachita kuti inoki saka makamutichi inoki junior zvino inogati chirungu vanonyora nechiputukezi ana comfort kuti vazorinyora nekumozambiki saka vanorambira kuti havagoni kunyora pakati kamfoti kwai ukatorinyora even akanyari kwanisa kurinyora pane zvaunozoita muupenyu zvinoite kuti zvirambe saka anonyorwa kunzi inoki saka afumama utomujaidza kuti inoki hani ndiro ajaire kairo ndori papedi wakubata mati ndazoziva kuti ndainoki futi so pati hapana wenyu kuti ndinopa kuti tichandisa chiro kuchikoro makatongwara makagona henyu kadei makatogona mukateka ningotorisa bethi nekuti vacho vasina kana pfungwa dzacho vaya waitoona zvakatofanana ndandimutorese pendotorese vangu makagona mwara kuitire zvakanaka makatogona ndechenyu mati chichaende ito last boni iyoyi inati yabano zvinoino kune chiputikezi zvine zvichidzi kudii panapa iri ende baba kamfoti makangwara sando dzenyu naimione baba kamfoti vakangwara vasikana vakabva vatoisa kamfoti pazororo iyi inoki yacho iyi maiona inoki ishi kwete yatajara ya eno iyo maiona inoki j ende makangwara baba kamfoti sando dzenyu esuri raitere manda mushi ende makangwara chandovepa papolisi kudhara ichi zvakatoite kutoite kukoro kukwanisa kuramba tichibhadhara chaatoti angati zvigadzirirewa upenyu hwacho hwakaoma vedu wedu makangwara asando dzenyu guys hapana veranda bhadhara baba comfort 200 vakontinye vanga vakastopa kubhadhara vanga vakamira kubhadhara for 7 months 7-8 months vanga vasiri kubhadhara ndofunga zvinhu animozati zvinhu zvazvo zvinonyatsa vamirira mushi saka vakuda kukontinya nespecial iyi vafanira kungobhadhara 209 yavo chete kuti vasaite waiting period vana vese havatoripo anoda ngovabhadhara rake 209 ishi anoda ngovabhadhara 209 kungoti vakontinye kubhadhara anoda kuvabhadhara rake 209 iyi chete kuti vasaite waiting period because vanga vakatolapsa kudhara yanga yakatolapsa policy but nenyaya yenhingikiri nenyaya yepromotion iyi kai anoda vekubhadhara 210 tongoti 209 210 kungoti vakontinye makangwara comment inoki saka plus language manje afanira kutodzidzira Mozambique kamunhu shangari apa vachatozenda kumba chishona anochikwanira chetotaura izvo zvinenge zvitaurwa kwedu kuti Mozambique
Oh. Yeah, vatauri DP yemene. Alright. Zvakudai so. Saka vabereki venyu vapenyu here baba? Venyu vabereki venyu vapenyu? Mai vangu ndivo vapenyu. Baba vashaya. Mutinotsanangurira asi. Mai vanotozviziva nezuro vaitofonwa bhozi. Nokuti chino kazhinji chinoitika pahama mukazonzi let's say matanga kufa nhasi mimi. Inonetsa mai comfort. Kunzi uyu atinomuona bvai pano vave vega zvinovaomera. Saka zvikagara yaitwa zvikagara zvaitwa decision yekuti makanotaura muri imi mese inosara yakadaro. Zvinongosara zvakadaro. Inosara zvakadaro. Metias namuona, Metias mere. Yes, Metias. Uripo. Vaitoya panapa kakutotokuza panapa. Kusibata maoko pana munomu vatozwa kuti baba wako munhu vashaira. Nyangwe isusu patakaudza vanhu pa. Vanhu vakachema venyu. Tikatoka muna vamusuno we. Tikati aiwa. Ndakazvizira kuti guys. Saka sisi melindai kandi kuna my comfort. My comfort vari vega. Indai kuna my comfort. Kwais chiro kwatiri. Ndinde kwatiri. Mai chema imuze mukemi ndo kwa my comfort vari vega kandi sisi mai weka. Ndikati avasiri motiri kureva dhuve biological father. Kuti vacho amuri kufungira vanhu vanga vapinda waya. Vanhu vanga vapinda busy anyway. Vanhu vakachema ndikati aiwa antivo. Kana vazhinji vakaperwa nouyu wauya apa neunifomu yakewo. Wakapererwa nemudzimai wake kuti aiwa. Chero kusaidhi kwedu vanhu vakatochema shuwa tikazotogadzirisa kuti havasivo baba vacho vapfupi vaya. Ndopa wakatanga kuziva kuti mwana una baba. But teiti mwana wenyu si. Yebo. Yewe. Mbuya neuvura wezi. Teiti mwana wenyu si. Asi mwana wenyu wananisika. Upi? Ishamwari yako. Ishamwari yako heri na ino. Ipi. Dosta rake. All right. Ipi. Ipi. Taudzwa star rako. Oya jamani. Ipi. Arikutorevesa. Ndanoziva. Yes, comment. Mazera. Muri right here. Ipi. Urupa strike. Anenge akarara kutomuka. Comment. Ipa beauty makes. Zvakaoma. Wasaka zororo yakatomutora ikamisa panikira nti paavhuko. Vainzi vanofa kunomutora nhasi. Kuti kuhospital kuti vamise kuavhuko. Saka kana iri zororo musi wacho nawanovigwa ndinenge nditoripo because vachatondiudza. Kana nokuti ndinenge ndichitokavha mafunerals iwaya ndini. Saka kana iri yedu iyi musi wavanotoita zvese body chidi ndinenge nditoripo kukavha. Ndakazombovhiringika because pakatanga kusvika vanga vaine mota vakapfeka dzered uniform yacho. Pozosvika vamwe vane dzeblue. Ndove zororo yawo. Avese zororo but mauniform ndo anga akasiyana. Red yakapfeka red. T-shirt red. T-shirts aiwa. Mati aiwa muti nematonza ndakuvigirai. Ndokuvigirai machesi nebhegi racho maika nemabhegi maika mfoti. Ndichakuvigirai next time. Ava ndimai pastor. Ndimai mufundisi. Vechechi ipi? Divine Apostolic Church. Ipentecost kana tipostoli. Postoli ino pamusoro. Postoli iri chaiyo. Muri rameni Rabbi. Ndio here. Okay. Munopindire. Umopindira Pretoria. Samaenda every Sunday Pretoria. Imi muri kuti muda kuvhura branch kuno. Mutotaka kuvhura sangano kuno. All right.
Saka makadopinda here chechi, makadojoina here chechi bana vakamfuti. Ya kuchechi tichajoina. Ukaitichajoina mujoina rini? Munongoinda muchimwa bakafunza kuti munoinda muchizvimwe doro mongorega kumwa musamoenda kuchechi chete. Kuchechi kunodiwa akudiwi vanhu vatsvene. Kunodiwa isusu vatadzi. Hanzi tisvitsewo kuzororo kuti takuda kubhadhara polistro mukuru. Kuda kubhadhara polistro mukuru. Kuti mubatigwe mitigwe mari vaite madebit order mukuru. Mukuru ndio isina debit order. Isusu hatina problem, but iyo mukuru ndio mupa kutaura naye kuti vaite debit order. Saka kuchechi kunodiwa isi vatadzi vakamboti. Imimi weekend tozvimira hedu doro redu kana Sunday toenda kuchechi. Kusvikira Mwari vanotaura vega. Vanozosvika pakutaura nemi vega kuti munonzwa kupisa makuno kuti no. Ndakusiya handichadi. Saka kuchechi indai. Maika foti makatoenda. Amsati patanga wone kudana vanhu handiti. Saka imi ndimi nemuchiparidza. Imi maimufundisi. Kana mufundisi varipo. Varipi manje? All right. Endesa mvura kuna pizza. Ya mune muti makuya mamwe masande amagesa uyaita chokwadi. Asanga akadona. Sinzi kubva nezuro aenda pa3 Saka yanga iri fault. Mune mushedi chitobwana muchitopindira muno mushedi. Chitobwana muchipindira mahome sales ka. Mahome sales tona muchipindira panapa. Comment, mvura kutonhora munhu ane flu. Nikabono. Saka kupitora sanga nerenye rakatokura. Munopfeka magauni magemenzi. White. All right. Hauna kufa. Hauna. Ojua. Hauna kufa kwa zidafa, hauna kufa handiti. Handitika? Hauna kufa. Hauna. Ndinambofa ndiwe wafa. Diwe. Yakanaka fa blue and white. Ndakambeiona somewhere. Pane Zion ndakaboneka dai. Kati Zion kana tindiyo poster pamwe ndiyo yenyu. Ndoda seje Roma. Takawanda nemari. Ana mauniform akadai nti. Yakanaka maika ndatozokuda mapfeka uniform iyi. Saka my comfort imi ndakanga mwaimwe nyaya panapa. Next month ndikuya chikutorai. Umuswe. Ndikusuka Thursday. Uya kunondi. Hadizi ticket ra my comfort. Thursday. Mogadzirira baba kumomota plan. Nevana baba comfort. Tuda kumbotora my comfort timboenda navo kumafaro kuDurban. Vambonoona Durban. wandosara navo Ndosara navo vana Saka vandu favor manje. Aisi favor. Vane aiwa, aisi ini pane chero, aisi favor. Pane munhu akangoti SIS MELLY function the my comfort ndikati chibata my comfort toenda nawo timboenda nawo vambofurwa nemepo. Vambonoona Durban, vamboenda kubeach. Saka Thursday ndenge ndichora nemba phone mogadzirira ticket renyu rendege. Makambokwira ndege my comfort. Motokwira ipapo. Ticket renyu rendege riripo ticket ravo rendege. Munenge tichokutora ipo kwira ndege yenyu navamwe. Handisati vari muflight yangu vari mundege yangu yakatwa mundege dzevamwe. Takati twandetuza kuno Joburg. Ratsimbe kuno kuti 3 Joburg ndo kune imwe team. Tosangana neve kuDurban. Saka ticket renyu riripo ndichataza kuti ndere nguwai. Then ntoona kuti munofamba sei. Tichagadzira zvaigona kuti mupinde panesika timboenda pamutimboenda totora timboenda ka1. Then toenda mukwira ndege yenyu Durban tasvika. Makambokwira chikepe here my comfort. Ticket renyu riripo rechikepe. Mapicha tinotora kuti vazokutaridza yawo mapicha tinotora. Mapicha tinotora kuti vazokutaridzai. Aiwa mapicha tiauya nawo havachauya nawo mapicha mufoni. Munovapa foni kana vanayo foni inotora mapicha munovapa kuti vauye nawo. Then toenda navo hotera yavo paid already. Yakabhadhirwa kudhara. Saka tichaenda Thursday, Friday, Saturday todzoka neSunday. Saturday
tinenge tine function yatinenge tinayo yemadzimai yatinenge tichifara pamwe chete ikokoko tichitaura zvakasiyana siyana zveupenyu zvekudzisana kurarama zvekudzisana kumabhizinesi nechichichi temadzimai. Saka panochenwa musi iwoyo kubva kuhembe dzavo dziripo. Ndakatumira masaizi handizivi kuti pabhutsi ndakagona here. Ndakati size 7 to 8 6 to 7 aiwa ndichagadzirisa mbinga yamaikambo ndiri kunzaka pandakati 7 to 8 pa is 6 to 7 ari mucomment section 6 to 7 lina 6 to 7. Saka hembe dzavo dzese dzinenge dzakagadziriswa dziripo zvese makeup everything zvese musoro zvese zvichaitwa. The idea is kutenda rudo rwavo maicomfort ivava zvavakaitira pane mwana wati iyeye watisingasivi pana comment because nyaya yake toisiva katese matosvika pakuti izvo zvinemiwo matosvika pakunotoresa bhebi chairo anomaona kuchinda kutoti atove wangu zvangu anomaona. So rudo rwarwitwi nevaviri nevatatu chero vana maifundisi chaivo vanogona kutadza kuzvita kutadza kuti handingazvikwanisi asi maicomfort ndivo vana evo hasi wamuyu hasi wavo mara kuti zvakanaka. Saka uyu nyaya yake ikafamba sei? Zvakanaka. Zvino imi mune muri kuchengeta weropa renyuka. Maicomfort vakatorawo munhu asiri ropa ravo wavasingazivi wekuti vangogarisana chete vakatora icho chakura. Mwari ari kutovaitira zvakatonaka kaizvozvo. Wewo tonokwira chiflying machine vakanaka Durban. Wakwira flying machine yavo vakananga Durban kuba vakavadosera Durban vaikavandonotakanda Durban vatonene mvura yemuchigubhu kuDurban. But vanhu vanoshamisa so zvanzi tikundogeza munyama apedza kutakura 5 liters yemunyama kudzoka nayo kuuya nayo kutora nemavhu acho nyatsokumeka shuwa. Mvura yandoisinayo basa kana muchingonogeza munongona mubichi ikoko kuchera 5 liter kutora yesu kuunganidza combination hazvishandi. Kungotenda rudo rwamaicomfort noti hazvina kuti vane vaviri nevatatu hakuna vakaona nozvigona izvi vanozviita rudo rwunoshamisa chaiko chaiko. Vamaicomfort vana vamaicomfort vese vakafanana nababa vavo. Vana venyu vese vakafanana nababa nemi. Uyu ndiye akabva kunotora kunzimai wenyu. Ava vese vakaenda kwamura anomaona vese vakaenda kuna baba. Uyu ndobva aita sokunotoredzera kuna mai kubhukirai takadi mombonogara titoradzana baba ikoko muri ikoko. Iyi ndeyana mai chete. Ndeyana mai mumbatso. bvira manje akabvise rejivi ambofogwa nemhembe idzo 3 days idzo 4 days vari mumotora achidlawo chikafu chemuhotera zvinhu zvakangonaka. Nyangwe nei ndakatobatikana munoziva ndakangobatikana taiziva kuti komenti asi taingozivawo kuti unavafadza vakangomuzvara vacho varikowo samwe vasinavo basa asi zvongogwadza nokuti vaingovaziva zvakaoma shandai komedi arisari kuchengeta kemwana wake chakasimba chakachena kaichi maisisi vari kuchengeta maigura kuchengeta muvaudzwa kuti vandichagire basa rekufudza mombe kuuk asi rinodowanikwa avadzoki vakaaamunenge mutina nemhuri yenyu tigozvibvunira kuti munenge muchikana muchida navo guys kune vanhu vane mombe hereko kuuk kwai zvinodawo siwo esi munditorewo nemhuri yangu ndiye kochengeta zvangu mombe ndiko kuuk nemhuri dzavo vanochengeta zvavo mombe kuchengeta mombe kuuk chero nendingada mapaundi kai chaiko chaiko ticha chaiko chaiko pakaipa pakaoma taisirapokozvinodai toti juba hakuisina taitokura tiisiso tekadai
Akatengi ndakafira ipapo. Akafira ipapo. Yes. Zvakaoma ridiyo. Urikutembisa ndiye ndigurai. Pane unotovaziva nei? Ejaziya. Bamini vatakambovashaiwa ka. Kuita zini. Kumbodisapia nekusha kuti vaite vai. Adakambanamuleti. Tigovatsva. Bamini vashaiwa saka vanhu hey. Zvakaoma. Vanhu vanomboshaikwa mufunge. Takazova one after 3 days. After 3 days. Mimi kwanga waenda twanga waende bibamini. Vana kutaura. Kupia ini. Avana kutaura. Ini arayakati yaro akati munhu wangu. Azviiti kuti bamini. Munhu anozati munhu kana uchitaura fafa uchinda kure taura kuti vati tigoziva kukutsvakira. Unongodisapia. Apa tikufonera vanhu kwai hatizivi. Kati asi munhu wakatofa. Good comment. Good. Azviiti sere munhu anozati every time ndinomutsvaga ndichimuwana onzi ashaikwa. Ndanda munhu unobata line manje havana kuzvizwisisa. Line ripura vasina kundiudza nemi baba. Mama nduze. Aiwa, unobata line line nakuita 3 days muchikoipa line. Line repazi. Ndona ndobata macho. Serious, ndana ndokauton view. 3 days. Munhu kana kumuwana. Saka zvazotobhamba. Ndakufana nekuzimbabwe ndinofanira mudzimai wavo nekuzimbabwe nai bamini variko kwei. Ririko kana line. Kupi? Ikoko. Carton view. Yeso vari kuti kwaipa Johnson. Ichi Johnson Asandaizwa iyi. Johnson ipapo ndo vari kuti vari kupinda. Pane vaitoti mukomongo ndoti kuda vanhu 21. 21? Uraisa nongasadaro. Owe. 21 wakanyanya akasadaro. Wakabvisa vavamani vakutosvika kuma30 but vasiri apa kune kueast neku9 vanotodzaka ngemakeji Musadaro? vamwe vakatodzaka saka yeso wakuda kuti aone vanhu vanoenda kubva vanopa kutangira kutamba ukaenda kutamba. Ndakaona video manje mwakafushigwa vachibuda mumugodhi mumavhu chaimo richitodhirika kudai so vanhu vachiti kana rikamboti mirei kudhirika vomhanya vonochera kudai so pobuda 1 vomira kuroti dhiri vomhanya vonochera kudai pobuda 1 vachibuda vakaita zvikovho kumeso kwamene kuti mugodhi upi kasani pamunge mune vamakafira mukati. Vanhu vanotofirako. Vanofiremo zvakudaro. Vanofirako. Vamwe kadzi vanokona kutoti vaenda kunotsvaga mari yacho kusara pongodhirika panapa makudzoka pasina pokufira motobvisa kudaro muri seriko. Hey. Unooti hakuna kumira musha. Hai mari chaya. Mari riri basa. Kuna vanhu vane zvivindi zvavo. Vane zvivindi. Zvimuya muchero modini mugodhi muya. But chatombozwa wenyu wekeji. Wekukeji ndorungozikanwa. Ukeji. Makeji kuna vanhu vari serious. Kungoti ni vanhu vekuchipinge nekumozambiki mune zvivindi. Mashona haana zvivindi zvakafanana zvamunazvo izvi. Mashona magwara anohla. Imi mune zvivindi imi vanomozambiki nekuchipinge vanopinda chero pai. Mashona makwara ndotoda kutoenda ako manje vanototi tange ndaisa guri kumba pesa. Kumba? Kuti munowira mugomba imomo. Ndono unotsvaga mari basi. Aiwa ngoenda henyu musimu renyu pano mugoenda musimu renyu zotambura munombo. Matambura nei? Tikanonoka kuwana mari pasi. Osvika kambe. Mati vanosara vane tax shop here mai comfort. Asora chihoda. Zvikazoramba manje vanhu vacho ko asi pasi pacho munogara pano kusingaperi. Ukabata mari ndokuti uye. Vakagoreka suri. Unogona kuita goro uri bosi mari auyi bosi. Vamwenda 3 months. Usiya. Ukaenda kunodzakwa nekeji pavanoda kundidzisa kwacho kudzika 140 but wakubuda unogara kubhadharwa mari 400,000 fine. Saka ukasvika pasi papo usati washanda mari ita miliyoni there is no need really ukude kuti uchigara pasi papo
chikafu chechiuya ipapo chirya ipapo foni zvese ndenge titaura nawo pafoni pasi pane network ipapo asi pane network but minute is 100 rand 1 minute fona zvese zviripo zvakaperera chikafu asi ere zvinotozvi ungosvika chete so ukaita 3 months unofa kubuda uri over 10 million saka vari kuwachiri kucheiko kana zvichibuda nema 10 million cost of living vamwe mhepo ipasi ipapo gozi chingwa chacho ngochiteka 1000 rand pavhiki muri kuti chingwa ini muri kuti pasi pepe underground tine vanhu vanogara pasi apa vachichera gold saka kunotopinda wakadzanda kutengesawo chingwa zvese vachitendofura chingwa 1000 zvinotoitwa kunoku dragon chacho dragon nere rinoiteswa 400 rand zviri kuitika ipi zvinhu izvi gulezi togona mbonopinda kwa day tozoka kupinda apo yekuti munopinda paido 140,000 rand kuti mutopinda imini zviri free 140,000 rand yenyu motomupa kuti irapa motoenda motopuwa uniform yese motopuwa card risiri renu mwana maold mines aya anditi asi iri kushanda manje ma 140,000 ima 140 iri ichitosenza kutoshanda igold mine igold mine then muchinda kuma old mine ndo anenge achipa ndoma 30-20,000 mupindi unogwa asi risk yacho kana ukaondopo kauri papana nokurescue because zviri mutemo hausi hakuna kuwarejestwa hakuna kuwarejestwa kuti ndokuenda kune kwandoti ukatofira imo mafa unotobuda kunze autobudi kunze chero ukafa wasvika pabura vanokudzosa pasi wovigwa imomo imomo mukati sekwakafira pane panovigwa vanhu vanoisa mumwena mwena wai usabva muzobuda zvinojambisa mapurisa vozoziva kuti kune zviri kuitika samuta kuti underworld mapurisa asi kuzviziva avatozviziva zhinji yacho vanhu vekuchipinge makaoma vakanyapaenda munozviziva sei zviizvozvi aya munoaona mauya maventilation arapa tichipinda paeaster apo tichiuya mazinga vari kupinda ka vichienda kotora gopa matebhuru ndiwo maventilation tichienda pasa ndandikona bhande lako bhande itotaura kudai vatoripo kuti vakabuda kuti uzobudiswa imomo hungewo like kuri pasi ipapo handiti ukafa unofanira kutanga waputika uora zvizooma kuti wazobudisa ko zvokuputika nekuoma wai aufa kuenda kumamochari kumochari kuti havane pasi ipapo then uzobudisa kumona saga uzopiwa hama dzako kana wada kubudisa but imari futi kuti zviitike zhinji kwakaipa inga kune rimwewo jatisingazivi nai uyu vaidhonza tambo vakasiya tambo vototiza yotodzoka nemuasi angakafa wacho aita akapona atobuda nemari dzake kuti achitengesa gold akazofa akatozodzoka kunofa pasi nemari yake zvese bhozi vakatosiya tambo yakutodzoka